Muna 2012 takange tiri kuDubai tichidya mari dzemisangano nekuda kwekuti tainge tiine mari dzatainge tichipiwa tichinzi taifanira kuti tinge tichiudza vanhu vemuchechi medu kuti vange vachizovhotera imwe pati. Takatoendeswa kuDubai. Tasvikako kuDubai takagamuchirwa nevamwe avo vainge vagara variko kuDubai but vachishandira umwe musangano. Vakatitsvakira vakadzi maArab. Takange tichienjoya tichigara muhotel tichinakirwa nevakadzi vatainge tiinavo. Umwe noumwe ainge aine vakadzi vake vaviri. Apa kumusha vanhu vemuchechi medu vainge vari busy kuimba hosana vasingazvizivi kuti bishop nasekretary wake vari kudya nyika rutivi kuDubai. Takange tichitonwa doro kutoraradza. Takazokomisidzira ndaisirwa madrugs muwine ndikadhakwa zvekuti iyi ndiyo secret yangu mukoma. Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regedzai tibva tapinda mumasecrets nemaconfessions atadzoka takakubatirai. Hanzi mukomana chimuri sei zvenyu? Ininiwo ndiri kuda kureurura mukoma nekuda kwezvinhu zvatakaita muna 2012 ndopakatangira nyaya dzacho. December 2012 takange tiri kuDubai. Panguva iyoyo ndakange ndatova nemakore ndainge ndiri secretary weimwe church yeMasowe. Chechi iyi ihombe muZimbabwe. Handingatauri hangu zita racho nekuti zvinokwanisa kuzodonedza church kana ini pachezvangu ndinokwanisa kuzopinda base kunyangwe ndisisiri hangu muZimbabwe. Ndakazoya kuno kuCanada kuburikidza nemari idzodzo dzatakange tava kupiwa. Chechi yedu yaizivikanwa sechechi yemweya, asi vanhu vakange vasingazvizivi kuti varidzi vechechi kana kuti mabishop vakange vachirana chechi ivo pachezvavo vainge vachitongotsvaka mari nechechi. Ndingangoti machechi ose akafanana. Vanenge vari kumusoro-soro vanenge vava kuda kuti vange vachidya mari vachishandisa zita rechechi. Basa rangu rainge riri rekuchengeta mabhuku nemari dzemaprojekti emuchechi. Asi nerimwe zuva zvinhu zvakazochinja ende upenyu hwangu hukachinja. Ndainge ndiriwo munhu ainge achitozvitamburirawo in life ndichingoitawo zvimabasa because usekretary uhu hakusi kunzi ndaipiwa mari yakawanda. Saka towards my elections campaign muna 2013 kwakabva kwachizouya umwe akange atumwa nevanhu vakuru, uyo wandichangoti imwe mbinga iyi yakauya kuIslands, akauya nemessage uye zvekare nemari. Saka takabva tachizopiwa mari, but mari iyi takazoipiwa muna 2013 yakange yakawanda. Kwakaunzwa saga remari. Ndakange ndisati ndakamboona mari iri musaga ini. Mari iyoyo takaudzwa kuti yainge iri $300,000 iyo yatainge tichifanira kugoverana tiri 4 mabishop neni secretary. Sezvo ndainge ndirini mubati wemari, ndakapiwa task yekuverenga mari iyoyo nemabishopu vakange varipo tichibetserwa nevakadzi vedu. Takaiverenga mari kusvika taneta, yakange iri $300,000. Saka yainge iri mari yekuitira kuti kereke yose inge ichizongovhota nenzira imwe chete munhu wose wemuchechi. Apa kukura kwakaita chechi yedu mukoma kana milioni tinosvika. Now you can imagine kuti chechi yose muchinzi munofanira kuti munge muchivhotera pano pamwe chete mungori milioni kudaro wega anenge aine chitupa anokwanisa kuvhota. Zvakange zvakaoma mukoma nashi. Vanhu vakange vachizotongowina zvavo maelections awa vanhu vasati vatomboenda kunovhota. Saka mari iyoyo yakange yakawanda zvekuti tichiverenga mari ndaita kudedera maoko angu nekuti ndainge ndisati ndakamboona mari yakawanda kudaro. Mutungamiriri wedu wekereke akabva ati kwandiri, secretary, iyi mari mubhuku uchanyora kuti donation yebuilding fund, asi taiziva kuti yakange iri mari yekuti tinge tichingodya zvedu. Ende mubhuku pakangonyorwa kuti ava vakuru vainge vangodoneta $3,000. Saka
vakange vava kupota vachiuya kuchechi. Vaiti kana vakauya kuchechi paya vanhu vaibva vachizoudzwa kuti tisakanganwa pekunoisa X, uye zvekare bishop vaiti kana vakamira pamberi pechaunga chevanhu vangava vachisvika 10,000 vaibva vatanga kurangaridza vanhu kuti taifanira kuti tinge tichiziva pekuvhotera, ende ivo vainge vachinyepa vachiti mweya mutsvene uri kuti munhu wose anofanira kuti ange achivhotera panhu ipapo pavachavhotera, ivo vachitotaura nemazita, kungoti handingakuudzii hangu mazita mungazopinda bhizi. Vaiti munhu wese ngaavhote pandichavhotera inini, uye zvekare munhu wose achanovhota zvakasiyana asingavhotere patinenge ndavhotera dzinza rake richatambudzika. Ende zivai kuti kana ndati uchatambudzika zvechokwadi, nekuda kwekuti Mwari ndivo vazvisarudzira murume uyu the politician kuti ange achizova ari iye anotitungamirira. Waizonzwa pavaiti muriuru nemuridzo uko, vanhu vaita kutamba kongonya kani, ende dzimwe nguva nekuda kwekuti mari yainge iripo paizongotengawo mazichingwa mazidringi, vanhu vobva vanwa paya. Saka vanhu vaifara, vamwe vanenge vasingatokwanisi kana kutotenga kasikedi kana chingwa. Saka kuchechi kukazonzi nhasi kuchange kuchizodyiwa chingwa netu kasikedi, mukoma waiona vanhu vachiita kufara, vanhu vachirova maoko nekufara, vamwe vachiti hosana hosana, but vakange vasingazvizivi kuti isu sevatungamiriri vavo tainge takatobatiswa $300,000, then ka 3,000 ndiko kakazongonzi ndiko kainge kari kamari kemadonation, kamari kashoma kekuti hakuna aizomboda kunyanya kuziva kuti mari iyoyo ichashanda chii, sezvo church yainge yakakura. Vanhu vaipembera vachiti tinotenda bishop, mweya watizivisa apo patiri kufanira kuti tinge tichienda kunovhotera. Saka chakazonyanya kundibaya moyo mukomanashe ndechekuti sezvandakuudzai, mari haina kumbogara yakaburitswa pachena, mari yaingodyiwa chinyararire. Saka December 2012 takatoreswa mapasipoti, hatina kana kumbomira mulaini, takangoya tikatorwa tikaendeswa kumakombe, then ndokubva tanotora mapasipoti edu akakasika abuda. Maybe ainge ari madiplomatic passport because takange tisingambonetswi muma-airport. Saka takabva muZimbabwe neprivate jet, and private jet iyi mukoma takatonoikwirira kuairbase ndokubva taendeswa kuDubai. Apa vanhu vainge vasingatozvizivi kuti kuDubai kuri kuendwa uko tiri kuenda kungonofara, kunonwa doro. Takati tichirimo mundege ndakashamisika, bishop vava kutonwa champagne. Ndakavabvunza ndikati baba kodoro, vakaseka vakati mwanangu, muviri unoda kumbopota uchimbofadzwa, Mwari vanongotarisa moyo not zvauri kudya. Saka neniwo ndakabva ndatanga kunwa doro. Takazoti tava muDubai mukoma, takabhukirwa mahure echiArab ende taigara mumahotels, ende mukoma apa tainge tiri vanhu vane vakadzi, takange takasiya vakadzi kuZimbabwe. Baba muZimbabwe mune mari, mukada kuona madyiro anoita vanhu vari kuDubai mari, not vanhu vakaenda kunoshanda kuDubai, but vanhu vakaenda kunogara kuDubai vari vanhu vane mari dzavo. Vaita kudya mari dzenyika kuita sekunge murume ava nenguva musana wake usingachashandi, if you know what I mean, obva achizonzi awa mapiritsi awa kana kuti mushonga uyu ndo uchaita kuti nhengo yako inge ichizotanga kushanda zvekare. Munhu iyeye kana ari mapiritsi anenge achiita zvekunwa mapiritsi iwawo overdose, kana uri mushonga anenge achiita kunwa overdose kuitira kuti musana wake unge uchizova wakasimba zvekare. Taidya mari kuita kunge tiri kudya mushonga wemusana, ende zvakandivhundutsa kuona mabhishopu vachitamba nevasikana because taiva nenguva dzekuti taikwanisa kuenda kana
hotel room umo mainge muchigara bishop mukuru wechechi vainge vaine hotel room ravainge vakabhukirwa rainge rakakura. Saka taimboenda imomo zvedu togara tichingovarairwa vasikana ava vechiarab vachitamba vakashama. Saka mari dzatainge tichishandisa tichivapa dzainge dziri mari dzatainge takapiwa. Kune masofa egold kuDubai, wakagara pasofa regold. Ungazoti uchibva kuDubai ukanzi munyika Harare yazara netsvina mapoto, ungaswera uchizvitarisa iwe wakabva kunodya nyika rutivi kudaro. Isusu tainge tichitonakirwa nekutonwa doro. Apa kuZimbabwe vanhu vainge vari busy kunamata muzuva nemumvura vachiimba hosana nenzara vachinamata vachiti Mwari chengetai bishop vedu avo vakaenda kuconference kuDubai. Vakange vasingazivi kuti takange tichitodhakwa tichitonwa zvedu doro nemahure echiarabu. Apa tichitoshora vanhu Vekumasowe tichiseka, but mukuseka hatina kuseka tiri soba, takazotanga kuseka takadhakwa kuti takasiya vanhu kuZimbabwe izvezvi vari kutsvatsvangwa nezuva vachinamata vachitinamatira kuti tiri kuDubai. Pandakadzoka mukoma ndakaramba ndiri sekretari, ndakabva ndachizouya hangu kunoko kumhiri kwemakungwa nekuda kwemari iyoyo yandakange ndapiwa pasheya yangu. Izvi ndo zvinoitika munyika yedu panguva yema-elections. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vari kuti vainge vambori sekretari. Hanzi tadhakwa takatanga kuseka vanhu vanonamata hanzi vachitsvatsvangwa nezuva. Apa hanzi isusu tainge tichinakirwa tichinwa doro uye zvekare tichiita zvevanhukadzi kuDubai. Zvakangooma. Hanzi maZimbabweni vari kuDubai vanodya mari kuita kunge vari kudya mushonga wemusana. Yo zvakaoma. Regedzei tipa taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomanashe handichikanganwe cherimwe gore zvandakasangana nazvo. Ndakange ndapfimba mudzimai weimwe mbinga, but akange ari kuSouth Africa nemudzimai wake vaigara kuSouth Africa. Mukadzi wacho aipota achiuya kuZimbabwe kuzocheka progress pamba pavo pandainge ndichirenovata. Tainge tabvisa ceiling uye zvekare painge pachida kuzoiswa wooden tiles nekuzogadzirwa mumabathroom. Saka ndakazomupfimba. Mukomanachi mukadzi uyu ainge akanaka kwazvo. Ainge ava kupota achindidaidza pamba pake achiti ndinge ndichizouya kuzoita mapiece job. Mapiece job awa ndaimaita weekend ndiri ndega. Ainge asingadi kuti ndige ndichiuya nemubatsiri. Saka aiti paweekend anenge achida kuti ndinge ndichimubatsira kucleana pamba. Saka ndainge ndava kuita sekunge ndiri garden boy wake. Akazotanga kundidaidza mumba achindiudza zvandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita. Saka ndakazosvika pakumupfimba mushure mekunge andiudza kuti murume wake ainge ari munhu aigara angori busy nebasa, ainge asingambomuwanisewo mukana semunhukadzi. Saka ainge ava kuda kuti inini naye tinge tichidanana. Ndikati madhamu zvinoita here? Akanditi eye zvinoita. Mukadzi uyu ainge aine chimiro chakanaka zvekuti pfungwa dzangu dzakabva dzachizotanga kutadza kushanda zvakanaka. Saka akabva anditi ndikuda kuti tinge tichirara tose. Takazobvumirana nerimwe zuva kuti usiku ihwohwo ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kumba kwake, kumwe kwavainge vagara vaine imba yavainge vakatopedza kutovaka. Akati nhasi ndiri kukuda kumba kwangu tinge tichimbosimbisa zvedu love yedu. Ndakange ndichitomuda mukadzi uyu ndichifungidzira kuti ndainge ndawana jackpot because ainge aine mari iye pachezvake. She was a doctor kuSouth Africa. Saka ndainge ndichigara nevamwe vakomana navo vandaishanda navo plus painge paina tsano vangu. Saka ndakange ndisingadi kuti ivo tsano vange vachizviziva kuti ndine madhiri andiri kuronga. Around 11 p.m. ndakabuda. Ndainge ndine umwe mukomana ainge aine chihonda fiti chake yaita zvemushika wandainge ndaudza kuti kune kwandainge ndichida kuzoenda usiku.
saka tainge takawirirana pamari. Ndakaenda pamba pake ndikamunokera, ndokubva achizomuka tikabva tachizoenda kwainge kuchigara mukadzi uyu. Akazondidropa ndikatanga kufamba. Handina kumuudza kuti ndainge ndichida kuita sei muarea imomo. Ndakangoti ndichingonopinda muyard mukoma, ndipo pandakatanga kunzwa rimwe zimunhuwi kuita sekunge painge paine imbwa yainge yakafira mumuyadhi yainge yava kuora. Pandakatarisa kumashure kwangu pandakanzwa chinhu chainge chichifamba, ndo pandakaona chimwe chinhu chainge chiri chipfupi pfupi, chainge chiri chidhara, chainge chakaita kusviba asi ndakakwanisa kuchiona murima. Chainge chiine maziso aipfuta moto mukoma, chainge chiri chikwambo chandainge ndaona. Ndakabva ndachizotanga kumhanya nekuti chakatanga kundimhanyisa. Chakandimhanyisa mukoma kusvika ndasvika kumain road, ndo pandakazoti pati ndikabva ndaona kuti ndainge ndakatomira pakati peroad. Apa kwainge kutori neimwe motikari yainge ichitouya ichitomhanya ichitoridza bhero because munhu wacho ainge atozviona kuti pane munhu ainge akamira pakati peroad. Ndakamhanya ndikaramba ndichingomhanya ndisingachazivi kuti ndiri kuenda kupi. Ndakazoti ndasvika pane rimwe bhawa ndikapindamo mubhawa imomo. Ndakaita usiku hwose ndakagara mubhawa. Ndo zvakaitika. Mangwana makuseni pandakaenda kubasa akandibvunza kuti sei ndainge ndisina kuuya the previous night. Ndikamuudza kuti painge paine zvandainge ndakasangana nazvo pandakangopinda muyadhi. Akabva atotanga kutondiignora kubva musi iwoyo kuzosvika ndichizonopedza basa. Tainge takawirirana kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizovaisira imwe roof nyowani, but basa iroro vakazoripa umwe munhu. Ndakabva ndaziva kuti vanhu ava vainge vakaromba, but chakandinetsa ndechekuti kana vainge vakaromba, mukadzi uyu sei ainge akandiudza kuti ndinge ndichiuya kuzorara naye. Ndo confession yandiinayo mukoma nashi. Handifi ndakazvikanganwa zvinhu izvi zvakaitika. When you post my story mozondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pamwe vainge vachitoda kutokushandisai pamiko idzodzo dzavo dzeurombwa, asi pamwe vakazozviona kuti imimi hamuite kuti munge muchishandisiwa pamiko dzeurombwa, ndokusaka makazomhanyiswa nechikwambo. Yo zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana muri sei, ndokuda kureururawo izvo zvandakaita, but amai vangu ndivo vakandipfurira. Ndauya pano ndichidawo kuti vamwe vanhu vange vachinzwa nyaya yangu, uye zvekare kana uine mubereki anonyanya kukara mari, ziva kuti unokwanisa kuzorarama upenyu unenge uchipfuta uchirwadza kupfuta kunge moto uchita kunge uri mugehena. Mainge muri muna 2014 upenyu hwangu hwakashanduka. Ndainge ndiri musikana ainge akazvichengetedza. Ndainge ndiri paUZ panguva yacho iyoyo ndiine future. Saka tete vangu hanzvadzi yababa vakange vakaroorwa nemurume wavo ainge aine mabusiness akawanda. Tete vangu vakazotanga kurwara, vainge vasingachakwanisi kufadza murume wavo. Ndivo vakauya vakataura naamai vangu, but vachitaura naamai vainge vachida cousin sister yangu, mwana wabamunini, kuti ange achizova iye chimutsamapfiwa chavo, because vaiti iye ane hono, kwete kuti ndakange ndisina hono, but vakange vasarudza iye. Saka amai vangu vakabva vachizoita kuti inini ndinge ndichizova ndirini ndinoenda kunoita chimutsamapfiwa. Saka vainge vakachiva pfuma ye akazova murume wangu bamukuru. Saka ndakabva ndachizoenda ndikatanga kugara navo sechimutsamapfiwa, but ndakange ndisingadi. Pamba apa mukoma ndaita zvose, kunyangwe bamukuru vaiuya vachindibata ndairamba.
vainge vachida kuti ndinge ndichiita mukadzi wavo wepiri. Saka tete vainge vakazviitira kuti sezvo banguru vaiva munhu ainge aine mari, vaikwanisa kuzotsvaka umwe mukadzi wekunze akauya akatora pfuma yose. Saka amai vainge vakachiva pfuma vakatotanga kutodzifambira nyaya idzi vachienda kun'anga vasati vatomboudza baba vangu. Saka musi wandakazoudza amai kuti tete vaipota vachindituka, tete vangu ivo vaiva nenguva dzekuti vaingotanga kungopopota usingazivi kuti vari kupopotera chii. Amai vangu vakaenda futi kun'anga, ndikatombovabvunza kuti nai mama, zvinoenderwa here kun'anga kuti munhu apopota pamba pake? Vakazondipa kabhodhoro ako kainge kaine slow poison mukati, vakati mwanangu, tete vako ivo havachazorikavhe, saka ndikuda kuti urambe urimo mumba ende ndikuda kuti unge uchizova mukadzi uye uchizova uriwe muridzi wepfuma yose. Saka ndoda kuti ushandise mushonga uyu, but havana kundiudza kuti wainge uri mushonga weslow poison. Vakanditi wainge uri mushonga wekuti ndige ndichizodiwa navatete vangu nekuda kwekugarawo mumanshoni nekufamba nemotikari, because ipapo ndainge ndatotoreswa license, ndatova neblue copy, ndainge ndava kuona kuti life yemari inonakidza sei. Ndakazotanga kuisa poison iya muchikafu icho chandaipa vatete vangu. Vatete vakatanga kurwara zvakaomarara, vatete vakabva vachizoshayika, vakafa muna November 2014. Ini naamai takange tichieredza misodzi pamberi pevanhu, asi mukati vatete taitozviziva kuti ndisu tainge takavauraya. Mushure mekuviga vatete, zvese zvakange zvava kuitika sezvatainge tichida. Murume wavatete akabva andiita mudzimai wake mukuru, ndikabva ndachizotochata, ndikapiwa everything, upfumi hwose. Saka ndakazotanga kuitira vana vavatete utsinye husingaiti. Saka ndikangoti mufaro wangu wakangotora about 28 days, nekuti ndakati ndakarara tabva kuhoneymoon mubedroom yainge iri yavatete vangu, ndopandakanzwa kuti mainge muine munhu ainge apinda mubedroom. Pandakavhura maziso ndakaona tete vangu vainge vakamira mubedroom, but vainge vakamira mukona yebedroom. Vakange vakapfeka dress iro ratainge takavaviga, vakapfeka dress iroro. Kumeso kwavo mukomanashi vainge vachipenya but vachichema kudaro vairedza misodzi yeropa vachiti ko vana vangu sei uri kuvashungurudza. Ndakasvika pakukwidibirwa nerimwe rainge rakaita kunge zigumbeze reblack, imba yose yakazara neropa. Ndikabva ndachizozviona ndichifa ndiriko kuhope. Takazotanga kufamba naamai, kufamba kwatainge tichitoita kuri kutsipika mweya wavatete ndozvakavawedzera hasha. Mazuva ose pavanouya mukoma vanondidzipa, ndinodzipiwa usiku hwose. Murume iye anongofungidzira kuti ndine dambudziko remadzikirira, but nyaya iripo ndeyekuti vatete vangu ndivo vari kundishungurudza, vari kuti upfumi hwose vari kuda kuti ndinge ndichihupa vana vavo. Vana vavo ndivo vachazoita sarudzo yekuti vachazopa here vana vangu kana kuti kwete. Ini handikwanise kuti ndige ndichiita zvinhu zvakadaro because vana vangu vakandikoshera. Ini ndinoda kuti upfumi uhu kana uchizonzi uchazogovewa, ndinofanira kuzowana upfumi hwakawanda because ini ndini ndichiri mupenyu. Murume akura haana kana zvaanoziva, anondida but ndanzwa nekushungurudzwa ndichidzipwa nechipoko chavo vatete. Ndiyo confession yandiunza pano. Ndinoda kungopa yambiro kune vamwe vakadzi nevasikana vechidiki. Kana mubereki wako ari munhu anonyanya kukara mari, usateerera zvose zvaanenge achikuudza kuti unge uchiita, because mumarriage macho handingati ndine happiness. Ndakaiswa rukawo, handikwanisi kuti ndige ndichiita gumbo mumba gumbo panze. Banguru vakura vanokwanisa kungokupa ka1 paunenge usingachatombofungidziri kuti vachakupa. Unokwanisa kuchovha mukoma zvekuma 3 months usingazivi murume. Ndakamboita chikomba chakafa after chabatwa nerukawo. Aiti kana akagara aiona masvosve ainge achibuda kubva musikarudzi make
kungosimuka kungofamba aiona masvosve achimhanya achipinda musikarudzi make. Kuchema kwaaiita masvosve awa paanenge ari 6 achidzokera musikarudzi make aichema zvisingaite. Akasvika pakuzvimba dumbu, akasvika pakufa nekuda kwekuti ainge akarara neni apa ndiine rukawo urwo rwandainge ndakaiswa. Pandakafamba naye tichida kuziva kuti toita sei neurwere hwainge hwapinda munyama dzake, since he was not married, ndaitarisira kuti ndiye achazova murume wangu. Mukufamba ndipo patakaudzwa kuti hwainge husiri urwere hwaMwari, asi nyaya yainge iripo ainge akabatwa nerukawo, nekuti pandiri ndakaiswa rukawo banguru hanzi vane n'anga dzekubhinga. Handizivi kana iye murume achizviziva kuti ndakambomuhurira, but ndo nyaya iripo. Mukoma musazoregedzaka kuposta. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi kana mai vako vachifarira mari stereki, kana vakakudza kuti unofanira kuroorwa nanhingi, usangobvuma usati watanga wafunga nezvazvo, nekuti unozopinda muna taisireva. Hanzi ndanetsekana, ndiri kungogara ndichingoshungurudzwa nechipoko chavatete. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi mukomana chimuri sei? Inini ndakazozviziva hangu, ndakaenda kuGlobal DNA, ndinoda kuvatenda necounseling yavakandipa. Ndakaziva kuti vana vaviri havasi vana vangu pavana 4 avo vandaiti ndakabereka nevana vangu. Saka ndine madecisions andakaita. Mukoma, ndiri kunyora izvi asi moyo wangu uri kurwadza. Ndine depression, ndiri kurarama ndiri mukati merima risingatauriki. Ndava ne20 years kubva zvandakaroora mudzimai wangu ari virgin. Hazvishandi zvekunzi wakaroora mukadzi virgin anokwanisa kuzongokuhurira. Handizivi kana ndakamukanganisira uye zvekare ndakakanganisa pai. Mukoma nacho, inini I am a doctor by profession. Ndakange ndagara ndichingozvinzwa munyama dzangu kuti mudzimai wangu there is something that happened tichiri kuZimbabwe, because pakamboita makuhwa pamusoro peworkmate nemudzimai wangu tichiri kuZim tisati tauya kunoku kuSouth Africa. Saka ndaingoti trust is everything, plus mudzimai nekuti ndakamuwana achiri musikana ndainge ndichimuvimba zvisingaite, nekuti ndakamuwana ainge akura. Saka ndo pandakazongoendawo muchivande ndikaenda navo kumaDNA vana ava. Saka ndakange ndati ndiri kuenda nevana kuouting. Nashe mhedzisiro yacho yandiita kuti ndinge ndichinzwa imwe pain mumwoyo. Muviri wangu wose unopota uchizvimba. Vana vaviri vepakati vari 2 havasi vangu, ende vana nababa vakasiyana. Mudzimai wangu akandichengetesa vana vandisingazivi kuti baba vacho ndivanani, ndichibhadhara mafees iye achiziva chokwadi. Ndakapiwa counseling yakasimba because ndainge ndatova suicidal pandakatanga kufunga kuti makore mangani ndichichengeteswa vana vasiri vangu. Saka mukadzi handina kumuconfronta. Pane umwe mukadzi wandiri kufambidzana naye. Mukadzi uyu, she is a maid panext door nepamba patinogara. Takange takatenga imba muno muSouth Africa. Saka mukadzi wangu ndinomubata zvakanaka. Hapana kana chaari kutomboziva kuti ndiri kutofambidzana namaid wepanext door. I want to upgrade, ndoda kumupa upenyu huripo. Munhu akakura wachingotambudzika ende akasiwa nemurume wake. Murume wacho akabva achizotorana nemusasco ndokubva achizobayiwa nebanga vachirwira mari dzemabhonasi. Saka murume wacho akafa, ende mudzimai kwaari anotongoona life yedu iri kutongofamba zvakanaka. Ndine revenge yandakaronga. Revenge yangu yakamira sekudaiso. Mukomana che ndoda kuita liquidation, ndoda kuti tinge tichitengesa imba yedu yekunoku kuSouth Africa, which is worth around 4 something million, ende tine dzimba muHarare. Dzimba dzose handingatauri hangu kuti dzimba idzi dziripi. Ndoda kuti tinge tichitengesa dzimba nemastand au atakange takatenga tichiti vana vanozokura vainewo ma-investments avo. Saka kana ndatengesa zvose ndoda kumuudza kuti pane upgrade yandoda kuita.
mari iyoyo mukomanashi imari yandikuda kuchengeta. Ndozoudza vabereki vake kuti handingashaye mari naye because mari iyi ndeyangu, akandichengetesa vana vasiri vangu, ende ndikutoda kuti ndinge ndichienda kunoroora mukadzi uyu anoshanda panext door. Ndava kutotaura nehama dzake, hama dzangu dzimwe dzava kuzviziva, dzandinotrusta dziri kutozviziva, ende ndikuda kuti ndinge ndichizomuisira envelope rinenge riine ma-DNA result ne-notice of divorce tobva tabuda muno muSouth Africa. Ndikuda kumbodzokera hangu kuZimbabwe ndinge ndichimbonogara pasi ndichinozorora nekuzorodza pfungwa, then tobva tachizoenda kuGermany, ndiko uko kune marelatives angu akawanda. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndichangoisa ma-DNA results mu-envelope nemapepa hanzi a-notice of divorce. Zvakaoma. Losi yeumwe again yeumwe munhu hanzi maid anoshanda panext door ndiye wavava kutofambidzana naye. Mai manje vari kutoenda kunomubvisira pfuma. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.